Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Mushwe my latest mushwe zviriku pisa zvega zvega. Kanauri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mucomment section unowana kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingotiudza mucomment section unowana kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, no big guy, Makapenga. And you remember that Rambet Chandra Berry Chagama latest. So, Nsingan Yopes and Gua, Kanormunyo and Nokchingamiz and Mfaro. Don't forget to subscribe to our channel. Singan Yopes and Gua, let's get into today's story. And don't forget to advertise your business with us. Number Munozoana Pachi, but description, channel, Kanakutinja, some comment section. Sakaragaji Pinde Munya Nasi. So today in a video randina remwana yokuchiri munyawando kumbira kuti subscribe, turn on the notification bell kuti tangwe setino upload ausare kumashure pana wanawo na ma updates anopisa munyika yeZimbabwe. Isiwo zvatinogona uku kuitira yokutsvaga ma updates ari kupisa mune dzimwe nyika mungava muZimbabwe, toya chikuzivisa itoita kuti mumaziye. But today in a video remwana yokuromba Zimbabwe irikuenda kupi, vana vari kuenda kupi, mwana uyo ari kuzvitatinga chi imba njakuradza ituma videos ake because ita paisimbisa album rapasho Java. So tiri kumashure but stand tsvaganyadza chona tikadziwana tivatora chikuzivisai. So mchiona video rachona but kana wapedza, please don't forget to subscribe, turn on the notification bell kuitira nguva isati tino upload ausari kumashure. Utaurawo zvaunofungwa mucomment section pamusoro penyaya yevana vari kuromba. Ndiye ari kuzviti akarombesa tapiwa uyauya ni 14 years. Zvionerei mega video. Hello guys, vakawanda vari kundiziya ndiye mufano wemari dzake muHarare. Kamera kuratidza nyumba yangu. Ndiye mufano wemari dzake ichi ari kupisa masweets social media. Vakawanda vaizviramba pandapinde mukati ndikuratidzei ari kupisa mufano wacho. Hello, Zimbabwe, mfana wechidika nemari dzakadzoka manje. So nhasi ndinoda kukuudzai kuti Mukomana Passion Java vane album iri kubuda musi wa 27 October. Saka ndikumbira musapoti Mukomana Passion Java. Saka ngano kusapota. Pane vanhu ndinoda kutengera matickets. Ndikoda vanhu 10 vanotengera matickets emahara. Wopinda chi tofara tese tichinakirwa. Uro ririko ndakatenga remahara. Zviri kuti ndichakudzai kwazviri kuitirwa. Ndopota chikupai tuma updates. So pano vechidiki zvaizvo zviri muZimbabwe ndiani bhegi ari kupisa. Sandona Mukomana Passion Java kei uchiramba unova Zimbabwe.